Tieni wanibata simbarangura buda. Tieni wanibata simbarangura buda. Tieni wanibata simbarangura buda. Tieni wanibata simbarangura buda. Oh, please wanna millimeter. Please wanna millimeter. Millimeter. Maimba zvakanaka but ndine mubvunze nini izvi zvekutora magitari ekunze muchimaunza muchechi zvakanaka ere izvi? Ina hangu handizvioni zvakanaka ini. Oho, zashata nasi ndawaze kuti ausiriwe uri kuimba, ausiriwe une chimuti. Chaipa nichiipa pa. Haikona wakambodziita iwe kutotola magitari ekunze kuunza muchechi. Abanda siyanai naye uyu chii chakaipa ipapa. Haikona tese takabva kunyika ikoko tikauya muno muchechi ndawa tiri vatasi. Saka chaipa kuti magitari auye kuchechi ni chii. Haikona tese takabva kunyika. Hapana akabva kuJupiter, kuPluto, kuMars, olo kumwezi chaiko. Hapana akabva ikoko. Tese takabva munyika. Takauya kuno kuchechi kuzochenuliwa matazo edu. Imi muri kutoona zvamukutaura zvine musoro here izvozvo? Nai, music yamune muchiridza mune muchifungidzisa vamwe vanhu apa bhawa ravaimboenda ikokoko muda kuti vadzokerei. Imi dzikamai imi makura mai. Iwe une shuwa iwe. Shuwa uri kutaura kuti munhu akangolangalira chete anobva adzokera ikoko. Zvakanodzokera. Iwe izo unolangalira ma-ex yako unodzokera. Akakudze ndofunga ma-ex angu ndiani? Iwe uri imbwere inodzokera marutsi. Imi dzikamai muchechi. Hapana izo uri kutaura. Isu tiri kuti vanhu vese vakashata kunze uku vakauya muchechi. Ndeumo vanhu vanokwanisa kuchenesewa. Saka magitari ayo akauya muchechi anochenesewa. Munhu nemagitari zvakafanana here mugogo? Nai, chikwe imimi maimodze. Akakagogo aka. Jesu ane simba rekuchenesa zvakasviba. Saka don't worry. Ino haisi chechi yenyu. Ino ichechi yeMwari. Chino ni chichechi cheMwari chinochi. Saka wese vanoita mabasa akashata uyai kunoku kuchechi ndiye kwenyu. Vanoba, vanoita zvisakarurama, maMitsubishu nenge imimi. Imi mukuti ndiri bishu nini? Nanga nichireva mota. Munodriva mota ipi Mitsubishu. Atidrive Mitsubishi. Nanga nchifungizira kuti munodriva Mitsubishi. Mukwane imimi. Chiwa munganditi bishu muchechi nevanhu. Makasa. Makundinyadzisa manje. Naunza muyenzi nasi nikati aono manamatiro ayo tinoita. Imi muri kundinyadzisa muri kutaura zemaMitsubishu muchechi. Agogo mwandinyadzisa nasi nemaimodze mwandinyadzisa. Amukwanise kunyarara ipapa muyenzi uyo nauisa nasi ni artist anoimba plus no overseer futi. Saka vanovati overseer Masimu all the way from Nyamapanda wauya kuno kwa Harare kuti vanamatenesu nasi imuri kuibika mboza haikona kudalo so musapakulira vanhu mboza. Saka ziri kuitika manjika
overseer wane group ilo wanoimba nalo kunyamapanda uko saka zili kuitika manji zichaitika muswe 1 July iyo July takatalisana naye muswacho iyoyo vane idaishe album launch saka pa album launch ilika ndinenge ndiliko ikoko imimi kana muchida kuuya munouya asi andidi kuti kana mwauya mutange zimadebate zenyuzo muli kuita andizifalire saka izo achaitika manje kunenge kuine uyu Shalon aikona munomziwa akalolewa ne Eladu Shalon mayonnaise sorry manyonganise asi mulume wacho anenge asiko ndinenge ndinaye inini ne uyu Matias Mvele mwamuziwa akaimba favor uyu achange aliko futi saka tisingapeze nguwaka tichakumbira overseer watipe one song chete iyo anoimba ne group lawo tinzwe kuti kumberi kunenge kwakamira sei.